Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Zita ndinoitwa General Stole. Tinotenda vanhu vese vari kusapota munguva yekuoma kwakaita zvinhu. In the days of the darkest moment, we still have people vari kusympathize ne-revolution and the loss. Ndati ndiuye pano kuti muregedze kufungidzira kuti mangosara mega. No, we are running around trying to figure out kuti how can we actually maneuver in such a painful time yatakatarisana nayo. Mukaona tisina kuuya pano tichiku update hai, we are still maintaining a closer look ku progress ine chekuita nekuradzikwa kwemagamba edu revolution. It's quite sad sekuziva kwamunoita. We are also in pain. Nezuro ndakangoisa a quick update nekuti I was traveling sectara kwandakaita, but I think everyone is regaining strength. Chimurenga ndo zvachinoita. Vakarwa hondo vanokutaurirai kuti vamwe vachiputisa puti, vamwe vanga vachicherera vamwe. Ndo saka tiine zvimwe zviitiko zvemass graves atinoramba tichinzwa tichitaura nezvavo. Zvinhu zvinotoitika izvozvo kuti munguva yekurwa vamwe vanenge vachienda. Tinofanirwa kuzviziva. Zvinorwadza but ndo zvinhu zviripo. So just to give you an update, hapana chati chanyatsoitwa as of now pertaining progresses funeral arrangements comrades edu. Tinowanzoda kuti vemhuri vanyanye kutanga vari ivo, isu tozoteera kumashure. But I want to believe kuti as of current state hatisati tawana anything. We believe kuti nasi, since it's Monday, we are going to find ourselves in a position of getting information yema progress arikiitika. But kutaura chokwadi, since tanga tiri muweekend hapana chiripo. Saka mukaona takanyarara tinenge tisina chinobatika. Isu tiri vana, hatisiri kurwa nepfuti, hatisiri kurwa zvakare nenzira dzinokonzera hovyo munyika. Tiri kurwawo nemashoko. Chatiri kutsvaga hakusiri kufa, tiri kutsvaga audience. Audience yedu is actually supposed to pay attention. Yobva yatora zvatiri kuchema nazvo, togadzira nekuti tinotenda kuti nyika ndedu tese. Saka zvinowanikwa izvozvo mukurarama kwedu sevanhu vatema. Ndo zvazvakaita. Our conscience are very clear, far from terrorism, but driven by the spirit of unity. And izvozvo ndiyo DNA. Zvinoitika zvinofanirwa kuitika zvichitiona tiri papo. Mwari vanogona kutipupurira ivo pachavo. Ndotenda kuti zviri pachena kune vanoziva kuti pavana vese vari kutaura hapana mwana ane capacity. It's very painful kudai comrade Saruwaka vachifira muUber. It's more of a clear picture yekuti havatorina yavo mota. The last time yandaitaura navo vaitaura kuti general kamota kandinako kacho kari kundinetsa. Ndakambobvisa injini ndikaita sei. Vana vari kutongotaura nekuchema. Asi vaine tarisiro yekuti sekutaura nekuchema kwatiri kuita tichanzwikwa.
and at the same time we say condolences kumhuri. At the same time na driver Pastor Masvanhire vanga vagara vachiita madeliveries acomrade Saruwaka emaconsignments avo semunhu wamunoziva kuti aiita basawo zvake rekuzvigadzirira makapets ake achitengesa. Izvozvo zvinowanikwa. Magamba iwayo ngavazorwe murugare. Saka takamira kana tikange tawana zvinobatika tinenge tichiuya tichikutaurirai. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Tinoti aluta continua. Tinotenda tichadzoka tichizo adressa zvakanaka nekudzidzisana kuti what is the way forward, and we understand kuti tese chatiri kuda kuti nyika yeZimbabwe inake. Kana tichitaura nyaya dzenyika yeZimbabwe kunaka kwayo, ndinogara pano ndichizvitaura kuti our criticism is not for the contestation of power but the competition of ideas. Hatisiri kurwira simba but tiri kuda progress yenyika sevana. Ndo saka muchiona tichirwa tiri kunze kwenyika, ndo saka muchiona vana vachibuda munyika. Zvimwe zvese zviri kuitika izvi, there is a lot of things zviri kuitika. Tinotenda kuti hurumende yeZimbabwe ine vamwe vari kurana zvinhu reckless, but kana mukaona vakadefenda power nenzira dzinovhara the gap of constructive criticism, we are going to have a very big problem, because nyika isina vanopikisa haina kwainoenda. Imi mhuri yeZimbabwe, you are the owners of that nation. Vatungamiriri vashandi, they are the servants kwamuri. So tiri kuti pamberi nekubatana, pamberi nerunyararo, pamberi nekutaura zvamusingadi, asi pasi nevanouraya vamwe, pasi nevanosailenza vanhu kuti varegedze kutaura. Nyika inofanirwa kusimudzirwa nekuvakwa nevaridzi vayo, ndo zvavanotaura. Saka we want to believe kuti a lot of things is going to make a good shape. I understand kuti vazhinji venyu munogona kunga muchinetseka. Messages enyu ndiri kumaona. I can see messages enyu. Just believe me, I'm overwhelmed neniwo. Messages akawandisa. Saka makomrades angu vandakwanisa kudavira, please, ndinenge ndakwanisa. Asi vandisina kunge ndadavira vese ndoda kukuudzai kuti I will be back to you. Everything will be okay. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Tinosangana muchikamu chinotevera. Then the other issue yandanga ndakanganwa, comrade Nyoka yamabhunu vari kupinda mukoti mangwana musi wa10. Tichazama kuona tanga tichimbomanya nekutarisawo ma-issues ema-security and everything. Since zvinhu zvese hazvina kumira zvakanaka. But I want to believe kuti some of the admins dzichange dziriko kukoti, then tichiona kuti zvakamira sei. I'm a bit far away. I don't think I will make it, but ticha try by all means